Vaitapo. Sei. Baba na Maichakara. Kuimba katika teaching of Sunday school. Salvation Army. Ndakangokura ndichizwa kufarira mumanzi yechitendero. Zvakabva zvandiita kuti ndainyora ndakatanga kunyora masongs ndiri form 2. Ndobva zvandiita kuti ndive ndichinochenga masongs ndive ndichizonopinda mustudio mugore ra 2016. Okay. Saka kugore 2016 ndamakaita damba referendum yokutanga single yokutanga. Ichobani. Okay, now ane masingles enyu matatu amawena madamu yamusana pamwena vamakaisa damba referendum yokutanga. Ichobani. Okay, so vakatarisira chipa vamanzi. Vateereri vanofanira kutarisira kukurudzirwa nemumanzi kudzorwa sezvo tiri kuparidza shoko raMwari rinoranga kubudikidza nemumanzi tinenge tichidzora nekukurudzira zvese nekutandeudza ndo shoko rangu randirege ndichikurudzira mumanzi yangu yandirege ndichaita. Patinenge ndichida kuinavira painonzi gore rino zvasiyana ndezvipi zvasiyana nokuti vane zichipa vanhu apa gore rino zvasiyana ndaima kana madziro kegore rino muchatoona kuti zvasiyana. Zvimwe zvinhu zvatiri kuti mazuva ano pane kusiyana kuri kuitika kuti manamatiro atinoita pane zviri kusiyana nesuwo manamatiro atinenge tichiita kwava kukurudzirwa kuti zvive zvinosiyana kuti panozouya mukuru Jesu pavari kudzoka tinofanira kuti tine musiyano zvatinenge tichiita pane zvinezvi tive tinowanika tiri padivi rakanaka. nguva chipinda patikwe gore rino kwasiyana kuti kwaimprova kwepamusoro hongu ndomaitira ndikaita kuti tichange taimprova tava tiri takupedzeredza pachikero chemwene. Ramangwana rikuratidza zvakajeka nekuti vanhu vamasongs angu iko zvinezvi vari kuratidza kuti vari kuzvifarira vachikurudzira chose. Kana kuZambia masongs autoplayiwa chinhu ichi chiri kundifadza zvikuru ndine kurudziro yakanyanya yandiri kuwana kune vari kuteerera. Natisinoke pamaita nekuti taura nezvemanzi zvive nenhau yedenga yecomanixon atagara now takutotora break tichiunzwa mumanzi enyu in the background sounds nice and thank you so much for coming to Weekend Morning. Thank you so much. It sings together with the Gospel Crusaders. It's actually a 3-song singles album. And now we take a break. When you return, we'll be taking a look at sports. Stay with us. Right back.